Good day, good people. Welcome to our school, the Mathematics Institute on Ascendi. In today's lesson, toda kuita transformations, looking particularly at congruency. So patiri kuda kutangira, we want to define what a transformation is. Chi chinombonzi a transformation. So when we look at a transformation, let us put down the definition. We want to define transformations. So what are transformations? A transformation occurs when the position or dimensions or both of a shape change. So a transformation, it is when the position or dimensions then or both of a shape change. For the interest of this lesson, we are only concerned with the change in position. But let me explain what is happening here. Kana tichiti paitika a transformation, inenge transformation in most cases ye shape. Saka chinenge chichichinja kuti titi paitika a transformation, kuchinja kwe position kana kuti kuchinja kwe dimensions. Kana chitaura pamusoro pe kuchinja kwe dimensions, we are concerned with kuchinja kwe size. And kuchinja kwe size, it's either tine shrinking, kureva kuti kureduce kwe size, or tine an enlargement, kureva kuti kudi kuwedzera kwe size. Saka ndo zviri kuitika panapa. It's either ichachinja position kana kuti ichachinja dimensions, that is kuchinja size, or both. And this is a shape. So let us give an example panapa which we want to put down in our notes. Our example pano nde iyi. Let us say we have a triangle. Saka triangle yedu ino iyi ndiyo chi original shape. So this is our original shape. Then poitika a transformation. And the process of transformation. Transformation yedu tozova ne situation like this. And saka this is now the transformed shape kana kuti it's actually called an image. Murikuona zvirikuitika panapa. Saka this is a right angled triangle which is our original shape. Let us say kuti this dimension is A, this is B, and this is C. Saka panapa zvatiri kutaura ndezvekuti dimensions haasi kuchinja. A iri kuramba iri A, B iri kuramba iri B, C iri kuramba iri C. Chiri kuchinja panapa kutanga position. Then we also have a rotation. Shape yedu yanga yakambomira ne this particular tip, but iko zvino zvaitaka kurara like this. So that's the process of transforming an original shape to an image. Saka we can actually put this down, it's very important. Tirikuti, an original shape is transformed into an image. Saka jargon iyi kana kuti terminology yakakosha. Tinotanga tiine inonzi original shape, then poitika process a transformation ndo inoproducer inonzi chi image.
So what we are actually saying in essence panapa tiri kuti original shape toita the process of transformation ndo inoproducer inonzi chi image. Saka ino ndo original shape ya producer ino inonzi image, but zvinenge zvaproduced through the process of transformation. Okay, but tichitanga lesson that we are concerned with the position. We are not going to look at a situation where a transformation leads to change in dimensions. An example of a transformation leading to change in dimensions, simply put, is this. Tinogona kunge tiine this small triangle as our original shape. And then poetica chi a transformation yobva yadai so. Saka this was our original shape. This is now our image. Mapaona. Saka chachinja by size, chachinja my dimensions. Kana pana payanga imbori, this hypotenuse yanga imbori b, maybe hypotenuse ino yava 3b. Those are tick up. But situation inogona kupresenta like this also. Tinogona kutanga tine this as our original shape. Then through a transformation, tozwane this as our image. Kana ino yanga iri b, maybe e b over 2. And then we can also talk of a situation like this. Kuti tinotanga tine this is our original shape. Then through a transformation, tozwane this. Something like this as our image. Saka in this example, yachinja both position and also dimensions. Dosaka tati a transformation is when the position or dimensions or both. Saka zureu kuti kana ingori position chichango chinja position, tinogona kutochinja position and also dimensions. Those are ndikuzama kutsanangura. Saka we are not concerned in this part of the lesson with a change in dimensions, a change in size. Tiri kungotarisa change in position. So change in position ino effectwa through zvinhu zvakawanda. We are going to be learning about that. We have rotations, we have translations, etc. But for now, let us discuss what congruency is. Saka, as we are discussing congruency, we have a topic which is called similarities and congruencies. It's actually a cluster, but that's not what we want to learn. Saka rekanditi, it's more like a revision of this particular topic. Saka nachitaura pamusoro pe similarities and congruencies, especially in the context of triangles, but it can apply to any shape. Basically what we are saying is, kana tiine a triangle like this, and so this is triangle A. Then we also have a triangle like this, triangle B. Let us say this is 2 centimeters, 3, 4, 2, 3, 4. Let us give name A, B, C, and this is D, E, F. Kana tichiti shapes are congruent. So shapes are congruent when their corresponding dimensions are the same. Corresponding dimensions are the same. What do we mean kana tichiti corresponding dimensions? Mukatarisa situation yatiinayo, kuti congruent kana kuti congruency, tinenge tichiti it's actually more like exact similarity, but this is a nickname. This is a nickname. You can call it exact similarity. This is informal.
kureva kuti ndangozvifunga. Mukanyora muchidai so muexam munokonewa. Kana chiti exact similarity tiri kuti kufanana chaiko chaiko. Kwekuti mukatarisa madimensions edu panapa, BC yetriangle A yakafanana naEF nekuti zvese zviri equal to 3 cm. Andika? AB yakafanana naDE nekuti zvese 2 cm, and AC ndokufanana naDF nekuti zvese 4 cm. Kana tine situation yekuti masides ese ari corresponding akafanana, situation iyoyo ndo inonzi chi congruency. And because congruency can apply to everything, we can have two shapes like this, A, B, C, D, E, F, G, H. Saka kana AB akafanana na EF, then AD ofanana na EH, toti futi BC yakafanana na FG, toti DC yakafanana na HG. Situation izvo kuti mashapes edu arichi congruent. Saka congruency munogona kuifananidza neanonzi ma-identical twins. Kune vanoziva ma-twins vanoziva kuti tine two types dzema-twins. Kuna anonzi ma-identical twins, kozoita anonzi ma-fraternal twins. Saka panozoya similarity now. Kana chitaura pamusoro pe-similarity, what exactly are we talking about? Shapes are similar when they are corresponding dimensions have the same ratio. Saka kana takutaura similarity takutaura pamusoro peratio. What do I mean? Tinogona kuva neshape yakadai, this triangle, tova neimwe yakadai so. Then toti A, B, C, D, E, F. Inoi AB kana iri 2, iri 3, iri 4, DE inenge iri 4, iri 6, iri 8. Saka ratio iri panapa iri kuti 1:2. Kana kunoku iri 2 cm uku inoti times 2/4. Kana BC iri 3 cm iyo inoti 6. Kana AC iri 4 iya kuti 8. Saka similarity ndo anenge ari ma-fraternal twins. Ma-fraternal twins, ma-twins anenge azvarwa zuva rimwe chete but vakasiyana either sex, kureva kuti mumwe mukomana mumwe musikana, kana kuti vanogona kuva the same sex asi vakatosiyana mafesi chaiwo. Toziva ma-twins akazvarwa zuva rimwe chete namai vamwe chete asi havana kufanana, vanonzi ma-fraternal twins. Tozoziva ma-twins ekuti vazvarwa namai vamwe chete zuva rimwe chete asi vakafanana, ma-identical twins. Saka kuva identical in mathematics inonzi congruency, asi kuva similar in mathematics inonzi similarity. Kuva fraternal rather in mathematics inonzi similarity. So izvi zvakakosha kuti muzive, nekuti chatakuda kuita isusu takuda kudzokera kune zvatiri kudzidza. Takuda kuti transformations and congruency. Saka transformation necongruency zviri kusangana papi? Saka transformations are congruent when the position only changes, the position of shapes
only changes, but the dimensions remain the same. Saka tinoti matransformations are congruent kana chiri kuchinja ichingova position chete, asi madimensions achiri akafanana. Saka tiri kuti matransformations are congruent kana macongruent shapes are involved in a transformation. Transformations are congruent. Two shapes are congruent if their corresponding dimensions are identical kana kuti the same. We discussed this. Saka ndozviri kuitika apa. We can give an example yatambopa. We have an original triangle, then through transformation iri kubva yadai, so maybe iri kubva yadai. Saka ngatiti pana yanga iri 2 3 8 iri kungoramba iri 2 8 3. Saka madimensions kana kuti corresponding dimensions haazi kuchinja, chachinja iposition uye paitika some form of rotation. So ndo zvatiri kudzidza. In layman terms tiri kuti tiri kutarisa matransformations tisingatarisi kuchinja kwesize yeshape, tiri kungotarisa kuchinja kweposition yeshape. What we want to focus on nasi, we want to focus on what is called a translation. Toda kufocus on inonzi translation. So a translation is a movement in a straight line. That is basically the definition. A translation is movement in a straight line. Saka shape iri kumova in a straight line. That's what a translation is. Okay, let us look at what I want to put on the board now. This is a translation yatoda kudiscussa. Let us say we have a situation like this. Tina P, toisa umwe P, umwe P, umwe P, umwe P, and so forth. Toti pakati panapa apa i1 cm ende pakafanana pakati pa P wokutanga newechitatu 1 cm, pakati pa P unona uyi 1 1 1 tichidaro. Saka kana takuzvidiscussa izvi tinenge takuti pari kuitika a translation of one step, and a translation of 1 cm steps across the page. So this is a translation. Nemakaitati translation because pane movement in a straight line. Uyu ndiye original P, ngatiti uyu ndiye original P. Saka ndichati OG for original P. And but ari kumova with a centimeter in a straight line. Saka a translation, the key phrase, the key part of this definition ndeye kuti straight line. Inofanirwa kuva a straight line kuti inzi a translation. So that is a translation of 1 cm steps across the page. We can also give another example, and because toda ku prove a point here kuti translations can be in any direction. Saka this is towards the right, they can be towards the left, they can be upwards, downwards, they can be diagonal, in either direction. Saka translations may be in any direction. This is very important. An example of such would be P yedu original inogona kutanga kudi kumuva so ichidzika.
this is a diagonal straight line. Maybe let us say again kuti pakati apa pane a centimeter, like that. So translations may be in any direction. Now let us take you to something which is examinable. The examinable part. Zvamunofanirwa kuziva when you are getting into an examination. So chekutanga, the topic transformations inoitirwa pagraph paper. So as you are learning this topic, you need a graph book, you need graph paper. Kana musingadi kutenga riri book, it's okay. You can find a graph paper online per internet. You can go to mashopa yanoita zvokuphotocopy and maybe get yourself 30 copies. I think 30 copies will be somewhat like $1 or something. Saka you just need graph paper, you need a pencil, you also need a ruler. Ndochekutanga chamufanirwa kuziva. Then we are going to be dealing with Cartesian planes. And my questions acho anouya achibvunza chekutanga ma coordinates. I'm sure by now you are able to quote my coordinates any shape. Mapaona. We can have an example like this. Let us say we have a Cartesian plane yakadai so. So that's y. That is x. Let's say 1, 2, 3, 4. Minus 1, minus 2. 1, 2. It's minus 1, minus 2 pana. Apa pando 1, 2, 3. Let's say kuti tine shape yakadai. Our original shape in the E, like this. We have this square. Then you have A, B, C, D. So I'm going to kukuvunza the coordinates of A. So my coordinates are A anonetsa here. Uyu ndiye A, saka A ma coordinates ake ndi 1, 2. Tinotanga takota ku x, which is 1, then ku y, which is 2. What about my coordinates are B? The 2, 2. 2 uno wa x na 2 wa y. My coordinates are C, the 2, 1. Then my coordinates are D, the 1, 1. That's something they can ask you to state the coordinates of A, B, C, D. Then tagona kuwana ma coordinates acho. A question can be like, find the coordinates of the images of A, B, C, D if it is translated 4 units to the left. Let us say with your translator 1 unit to the right. Saka kutranslate 1 unit to the right, amadzangu. Zvinoreva kuti C uno uyu anofanirwa kumova towards the right with only a unit. And D anofanirwa kumova towards the right with a unit. A omova towards the right with a unit. Then C omova towards the right with a unit. But I'm discovering with example yangu ye unit inogona kuconfuse. Saka ngati translated by 2 units. Saka ngati trace D uno uyu. Murikona D anofanirwa kumova towards the right. Question yedu iri kuti find the coordinates of the images of A, B. Ndinyore pasi, find the coordinates of the images of A, B, C, D if translated 2 units to the right, like this. Saka find the coordinates of the images of A, B, C, D if translated 2 units to the right. Saka D unoyu anofanirwa kumova 2 units achienda ku right. Saka zvaari kutangira pa 1
pachasvika pana C panapa, pachasvika papoint yaningamuvha 1 unit to the right, panoya panapa ndo paningamuvha 2 units to the right. Saka uyu ndiye ad wedu. Murikuziona kuti d amuvha 2 units towards the right, amuvha 1 unit 2 units, abva pana 1 abva pana 3 minus 1 ndi 2, saka amuvha 2 units, but direction yakakosha futi achienda kuright. Okay, toda kutracer c zvaari panapa anofanirwa kumuvha 2 units, kureva kuti kana ari pana 2 anofanirwa kuti 2 plus 2 ndi 4, saka apa ndo pana c apa. Amuvha 1 2, ngatitracei a unoyu ari pana 1 ari kufanirwa kumuvha 2 units, 1 plus 2 ndi 3, kureva kuti a anenge apanapa. Muri kuzona? Saka every point, every image iri kumuvha. What about b? B uyu arifanirwa kumuvha 2 units achibva pana 2 plus 2 ndi 4, kureva kuti b anenge apanapa. Saka eventually tatova neshape yedu ishi. It has been translated because yamuvha in a straight line like that. Saka ma coordinates ari kudikwa haachafanirwi kutinetsa, nekuti a ava 3 2, b ava 4 2, ko c ava 4 1, ko d ava 3 1. Mukatarisisa muchaona kuti mukada kukombea ma coordinates ari panapa, pana a apa 2 uyu ari kuramba achidzoka, pana a 2 2, pana b futi 2 2, but 2 ari kurepresenta y, saka ndo straight line wacho u tiri kumuvha tiri panani, pana y achingori equal to 2 in a straight line. The same is going to happen mukatarisa pana c panapa 1 1, pana d futi 1 1, saka tiri kumuvha futi nechi a straight line. Saka kana tichimuvhisa shape yedu in a straight line isingachinji size, it's a congruency and also translation. So ndo ma questions anofunzwa, then vanogona kusoti the shape ABCD, the square ABCD is translated so that the image of, for example, C yava at a certain point, find the other images. I think with what we have learned, you can infer this and you can calculate it and get it right. Saka ndo zvatadzidza nhasi. Tadzidza pamusoro chekutanga congruency. So let us just have a quick revision of what we learned today. Saka tadzidza about transformations. Pataona kuti a transformation kuchinja position anditi size or both of a shape. But taona kuti nhasi hatisi kuda kutaura pamusoro pekuchinjwa kwesize, tiri kufocusa nokuchinja kweposition, ndo panopinda nhau yecongruency. Nekuti iyo congruency tiri kutaura kuti we have the same kana kuti exact dimensions. Shape yedu iri kuramba yakadaro, yatapa nickname yekuti chi identical twins. Okay, tadaro manje tava tati pakuchinja position apa, nhasi tangofocusa on translation. Translation tikati kumuvha in a straight line. Then kumuvha in a straight line zvoreva kuti
transformation panapa tanga tataura kuti tiri kubva kuoriginal shape tichienda kune inonzi image. Painomova in this straight line tiri kuona kuti chiri kuchinja ma-coordinates. Handiti of vertices. For example, togona kuva neshape yakadai so, kana ikava translated kuti ichova shape yakadai so, A uyu ari kuchinja achiva A1, B ari kuchinja achiva B1, C ari kuchinja achiva C1. But kuchinja uku manje panofanirwa kuchinja with the same number of steps. Kureva kuti kana A achichinja kuenda uku achiti +2, B anofanirwa kuitawo futi +2, C zvakare achiti +2. So this sums up what we have learned in today's lesson. If you have any questions, please don't hesitate to ask. You can use the comments or you can use our numbers. These are the numbers you can use to ask questions: +26371521331 kana kuti 0715213310. If you want to join our school, tinodzidzisa O-level maths, A-level maths nedzimwe maths dzamungada dzese. We teach that. If you want to join us, get to us on the same WhatsApp group, the school, the method, mathematics in Statu Nasendi, meaning mathematics in the process of invention. Thank you and muve neswara kanaka.